Admaya kadembo tichiti pirori pirori hanzi mamemories handinawo newe admaya kadembo mawani kuna naadmaya kadembowo zvekare kakozoitawo futi ana Lucia kadembo asi kuziva kuti zvinorevei motongozvitaura nezvazvo mucomment section. Tiri panapa sekuru Amadhu. Sekuru Amadhu vatidaidza kune dare riri panapa nderekuti pane mudzimai akauya kwavari achitaura kuti ndatizwa nemurume haachauye kumba, ndangosara ndiine vana vangu vatatu asi akaenda zvachose, handisi kuziva kuti ari kupi. Pane nyaya pane attraction pekuti sekuru vauya munhu anga asingafone, anga asingataure nemudzimai wake, vakamuitira zvinhu zvekuti murume agone kunge achitaura naye, vachigona kubatana kuti vauye pano pasekuru kuti vazonzwa kuti icho chamboita kuti vapesane, mweya yemadzinza here inosundwa nevakafa kana kuti nevapenyu. Mukadzi uyu ane chikwambo chiri paari here chinodzinga varume, murume uyu ane mweya inomutevera here inongoita kuti arambe achingoti apa asiya vana oenda pamwe osiya vana. Hatisi kuziva kuti sekuru zvavati vanhu vese havauye pano ari mudzimai akambotanga kuuya, vari kuda kuti kudii mudare ravo. Kana murume ndiadmaya kadembo here, toda kuti tipinde mudare rasekuru Amadhu tizvinzwire kuti zvavauya vakadai vakati wandei. Hatisi kuziva paukama hwavo kuti wakamira sei, asi nyaya ndiyo yekuti mudzimai anga asiwa nemurume akugara kwake ega, vazosanganiswa nekuda kwezvakagadzirirwa mukadzi uyu nasekuru, akanoita zvaakaita ikoko zvaanga ataurirwa kuti vazobvuma kuti vabatane vauye kunoku. Nasono regai tipinde masekuru tione kuti zvakamira sei. Admaya kadembo. Aiwa tinosimba izvo zukuru. Aiwa matare tinawo zukuru. Singazwe kunobviwa. Handiti ka. Aiwa ndizvozvo zukuru. Zvinodiwa. Aiwa pakanaka zukuru. Tirikuona mune vazukuru vari mundare. Chokwadi. Vakambouya here kana kuti vari kuuya kekutanga? Aiwa muri yakatombouya. Pane vakauya. Aka ndikechiri kuuya kudai. Munotitendera kuti titaure navo? Aiwa makasununga kutaura navo. Chokwadi. Vazukuru vakatanga kuuya kwasekuru zvako? Ndini ndiri pano. Mega. Chikonzero chakaita kuti musvike kwasekuru changa chiri chii? Ini chikonzero chakaita kuti ndisvike kwasekuru inyaya yekuti ndaida kuti murume adzoke kumba. Anga asisadzoke kumba. Aigara kuno kwaHarare, ini ndichigara kumusha. Saka anga asisadzoke. Alright. Saka excuse maiwana kana kuti chaitadza kuuya changa chiri chii? Ini handina kuziva kuti chii chaimutadza kuti auye kumba. Saka ndaingofambawo mumaprofita ndichingoudzwawo zvandoudzwa, mumwe achingonyepera, mumwe achindudzawo hamheno zvaingondiudza. Saka ndakazoonawo mumwe munhu akabva anditi iwe dambudziko rako iri rakangofananawo nerangu randakanga ndinaro. Enda kuHarare uku kune vamwe sekuru anonzi sekuru Armando. Ndobva andipa nhamba ndokuzosvika kwandakaita pano. Pamakauya pano mukashandirwa sekuru vakazokuti kuti nhasi tirikuona makawanda? Chokwadi takawanda. Sekuru vane zvavakandipa. Vakanditi muzukuru dambudziko rako ndarinzwa, asi ndinoda kuti uzokwanise kuuya panapa nemurume wako ndizotsanangure dare iri muri pamwe chete. Saka vane zvavakandipa. Ndakati kuti ndingonosvika chingomuti ndanzi ndiuye newe kun'anga, anoti wangoenda kunotsvagei. Zvikanzi aiwa mira ndikugadzirire muzukuru. Vakabva vandipa zvavakandipa. Zvavakanditi iwewo chinosvika ini handitozive kuti murume wangu anogara papi muno muHarare. Ndongoziva kuti ari kuno kuHarare. Saka ndakazofonera tete wakabva wandidirecta uya pamba pangu ufambe so ndobva ndanzi nasekuru ndoda kuti unange ipapo pana tete ipapo. Ndichakupa zvauchanoshandisira tete kuti tete vadaire nyaya dzako dzese wazokwanisa kufamba zvakanaka pane hanzvadzi yavo. Ndobva ndapuwa, ndobva ndati tete izvi ndanzi mushandisira hanzvadzi yenyu muchidai. Zvikanzi alright tete bva waita saizvozvo. Ndosazoita kuti tichiuye. Saka nhasi mauya nani makadai? Ndauya natete. Tete ndeava. Uyo ndiye murume wangu.
ava handisati ndanyatsonzwisisa kuti ndevanani, pamwe shamwari dzateteri handisi kuzivawo. Pakanaka ndikaidzokera kuna sekuru. Aiwa sekuru, tanzwisisa murendo wemuzukuru wenyu mafambiro akaita kusvika parizvino tichoidzorera kwamuri. Ndimi mune zvamakaita kwaari mukati vauya mundare, saka takuvadzorera mundare nemi. Isu tionasa uya tavangomira kunzwa kuti munogadzira sei dare renyu ranhasi. Aiwa pakanaka zukuru. Ini handauri kudiwa, chokwadi ndo chandinotaura. Nokuda kuti muzukuru uyu akasvika mukati memusha muno nedare rasekuru Amadu. Asvika kudaro nechichemo chake, aiwa mudare ndakatarisa ndikamutaura ndikati muzukuru, uroi tingautsvage panofiwa hapashaikechi, hapashaike muroi. Asi nawo iripo ndokuti iwe une kureswa kwakaita sei kwakaita. Ndiri kuona kuti murume agona kutadza kusvika pauri. Murume nesho aiuya ane mari dzaita sei dzaikupa, asi zvinizvozvo wanga usingashandisiri nenzira chaiyo. Zvishuwa mari idzi dzawaipiwa waidziti sei? Zvikanzi zvishuwa sekuru, ndaipiwa mari imwe ndaipawo hanzvadzi dzangu, imwe ndaijava. Ndikati ko zvawanga wakazadziswa nemurume uchipiwa nemurume oita zvakati waiita here? Kanzi ndaimboita zvishuwa sekuru. Ndikati saka apa iwe kuda kundiudza kuti izvo murume haasi kuuya, chikonzero chauri kunyatsa kuziva. Kanzi ipo pakareswa shuwa sekuru. Asi nawo iripo shuwa murume ndaane nguva. Asi uri kuya kupi? Mbabhati wana ari kuita sei? Ari kutaura nawo. Ndikati ndo nawo iripo muzukuru yandiri kutaurira. Asi nawo iripo ndokuti ini kuti ndigone kuti ndikubatsire, ndikubatanidzwe nemurume wako. Ndakuta kuti iwewe murume wako agone kusvika pano. Asi kuti iwewe sezvo usiri kuziva kwaari, ndiani anoziva ndinoziva kuna Teni? Ndikati raita hazvinetse muzukuru, ndakuchikupa mushonga. Umwe akageza ari pano, akatopfungaidza akarevera ari papi? Ari pano. Ndikaupa umwe ndikati chitakura uisa mubhutsu dzako, unosvika kupi? Kwatete. Unotsanangudza Tete. Chivataura kuti Tete ndakumbira kuona murume wangu, tugone kuti muite sei, dare renyu rigone kuita sei, kuvhurika. Neshuwa ndamudaro akaenda. Akasvika panapa kuseni, akabva panapa zvekumasikati, kubva azoenda kumanheru. Akafona akanzi sekuru, murume wangu ndaita sei tabatana naye, but handisati akumboziva tichaona kuti anobvuma here. Usingati aiwa kuno muchaita sei, tinouya. Kanzi regai timirire. Shuwa akazofona mangwana acho kanzi murume akaita sei, akazouya kupi? Kwatete. Tataura naye, but ane zvaari kuita sei, zvaari kutaurawo. Ndikati zvese zvazvina basa. Nyaya zhinji ndoda kuti mugone kusvika pano padande pano, ndikuda kuti ugone kuita tseketudza nyaya yenyu. Nichandakakupira zvandakakupa ndikuti muye papi? Pano. Tibate pane chokwadi. Zvikanzi aiwa pakanaka sekuru. Shuwa nezuro wakafona. Zvikanzi sekuru takuchiita sei? Mangwana tikumukira kuya kumatare. Ndikati zvakanaka iwa sekuru. Shuwa ndosaka wasvika wasukura nemurume wacho. Handizive. Tete muroora akasoti ndikaisiya nenyaya yemuroora ataura nezvake. Imimi makambizera kuti hanzvadzi yenyu haasi kuenda kumudzimai nevanhu. Ndachizviziva kuti hanzvadzi yangu haisi kuenda kumukadzi wayo mukuru ane mumwe mukadzi. Ndaizviziva. Zvakanzi zvose ida kuda vairi? Ngoti ndozvandangofungawo kuti ndite vakadzi vaviri, nokuti mukadzi mukuru haasi kunditeerera. Iye muroora wenyu paakauya makataura naye kuti musati mafonera hanzvadzi yenyu? Ndakamubvunza kuti kweiwewe sei uchiita zvinhu zvako, sei usingaudze murume chokwadi kuti kana akakupa mari kuti shandisa zvakati, iwe unotora mari uchishandisa zvisiri izvo, ndava izvo mune musina kuronga nemurume. Zvakanzi Tete ipapo ndakakanganisa. Tiripo makasimba here mukati wane handikwanisi ndoda vairi mari yawanda kana mari haina kuwanda.
chokwadi. Tinozoziva kuti kana munhu ane mari kana kaona kuti mukadzi wana hangaipedze kana kuti ndichiri kutaura ndisada kupaingoitaura kana kuti simba rakawandisa kuona kuti hakuna kukupedzera chii chakaitwa ndinisiye mudzimai kumusha musingaende uyezve tozva hatisi kuti makarambana asi kumusha pane kombureni yekuti hamusi kuita se hamusi kuenda kumusha. Ya ndizvozvo kumusha ndanga ndichienda posapa ndichinoramisa mhuri yangu. So mukadzi wangu ndinotumira mari, basa rangu andoshanda ndikuno kuguta kuno kuHarare, handitenderi kuti ndichienda kumusha. Saka ndaitumira mari kune mukadzi kuti akwanise kuitawo zvinobatikawo pamba, kutengawo kana zvipfuyo nekuwakawo pamba kuti paonekere. Asi kubva ndatumira mari idzodzo hapana kana chiri kumbobuda pamba pacho. Zvapari ndizvozvo, nditumire mapiki ndione kuti uri kuita development ipi pamba, hapana kana chiri kumbobuda. Kutaura anotaura zvaanoda, nditodza kuziva kuti mukadzi ndozvakaita muvakadzi vose here munyika munomo anenge achingotaura zvaanoda pamberi pangu inini. Saka ndakaona kuti akataura achiti ukata zvekutamba ndozvakuzwa kuti vana panapa hasi wako. Saka mashoko yakandibata so kusvika nhasi, kusvika ndazozvitsvaga mumwe mukadzi kuti inini mukadzi uyu ndingambosiyana naye nekuti zvemhirizhonga hazviite, ndingandingosiyana naye ndingobuda chinyararire nditsvage mumwe mukadzi. Ndo zvandikazoita inini. Ndaya naye ndivava. Makavaudza here kuti kuna maiguru? Kwete. Sekuru vazokunorenya vari kutaura kuti havana kuudzawo, vari kutaurawo kuti ndaidyawo mari imhuri yenye. Ndochokwadi. Ndosaka mani ndakazotaiwa muzukuru regai ndikupe zvikwanisa kuti uite murume wako agone kusvika pandaiziva kuti zvandikumupa uchagona kudhonza munhu wake auye naye pamwe. Iye azvinzwire ega kuti murume wake ane mumwe mukadzi. Asi chikonzero chinopasa ivo vanhukadzi vanofanira kunzwisisa kuti kana wagara nemurume zvaanenge akuitira iwo mudzimai ita zvakati teedzawo saizvozvo, mudzimai ita zvakati oita saizvozvo, zvinhu zvinogona kufamba mune zvakanaka. Hongu murume anozopesa akurega nditsvage mumwe nokuda kuti iwo ndounongoita sei watokonzeresa kuti zvaari kutarisira kuti iye ari kushanda, ari kumukira, ari kuenda kubasa. Kuti ukandazonoitawo ndirozoenda unogara unozororawo kumusha, but kumusha ikoko hapana chiri kuita sei chiri kuitika. Iwe mari uri kupiwa uri kudya. Ndo zvazvisika kuti munhu aite sei atsvage umwe mudzimai. Asi yanga asingazivi. Asi paakauya pari padaro ndakazvibata kuti munhu akutsvaga ari wanotora nomukadzi waenda sei wana. Handina kumuudza, asi ndakangomuti iwe ndiri kukupa zvandikupa kuti ugone kuuya nemurume wako pamwe. Saka anoshava kutozvinzwira ega kuti handiti mamunzi aitaura kuti izvoniki handisuziva kuti wauya nawo ndaana pamwe shamwari dzaana tete. Ndo shamwari dzaana tete kaidzo. Tatete wadzinzwa? Tete mama utoziva ino kuti hanzvadzi yenyu agarikika kwa? Haizviziva kuti hanzvadzi yangu ine vakadzi vaviri, asi vese ndinovada nokuti vese uya nevana uya nemwana. Alright, hatikutaura nemudzimai namai ndokubata makanyeverwa kanzi rimwe risingaroori hariwani. Haichokwadi. Zvakamirawo sei? Makanzi chiini? Young, free and single. Still searching and willing to marry. Auya mukomana nehandsome. Akati uchindoona ndakadai ndatotanga imba naye. Akati chii? Ndichitanga kuonanawo naye tapfimbana, ndakamubvunza kuti une mukadzi here, akati mukadzi handina, ndine vana vandinawo. Akati vana varipi? Ndikanzi vana vari kumusha, vana amai vangu. Saka ndakangozvitambira semunhu wandakada, ndakabva ndangomutambira takagara tese. Ndaitawo mwana wedu hwana. Saka aitora nguva asina kuenda kumusha. Saka ndakangobhiirwa kuti Joshua hakuna kuno. Nguva yese yakutora ndinaye kuno, Joshua hakuna. Tatokwanisa gore nehafu. Gore nehafu. Aiwa, kwakanaka. Zviri kufaya hazvo. Alright.
Saka nhasi azokuudza sei kuti tiri kuenda kun'anga kana kuti kuna mai guru matauro kana kuti inini kuya kwanaita handauziva kuti tiri kuya mwana angonditi mukadzi handei ndokwataa kutete handokuya kwataitomo. baba pamakaudzwa pamakaudzwa kuti tira pakanosangana adzimai kana kuti tinzwa foni yavo ichiuya kana kuti yatete tiudze reaction yenyu. Ya inini ndichitsanangurirwa natete kuti ndonhau iripo kuti mukadzi wako afona agari kuuya kunoku. Inini hazvina kunditorera kundikachamadza, ndakangoziva ndakati inini nekusaenda kwandiri kuita kumusha ndonhau yacho yatanga iyoyi. Saka makati chii pamakauya vari pano? Ya inini ndakaenda tete vakanditsanangurira nhau yanga yana nemurora wavo. Inini ndakaigamuchira sezvo uyu mudzimai ndomuda mudzimai wangu. Saka vachizonditsanangurira kuti tinofanira kuenda kwasekuru. Inini ndakamboda kumboramba-ramba asi tete vakati aiwa andei tonoita sei tonobatsirwa zvoshuwa ndokuya kwataita sei kwataita pano. Hazvina baba tauya kuti tizobatsirwa takuidzorera kwamuri zvinotedzere tichibvunza kuti tichienda kumberi ikoko ndiyo imhuri yenyu sekuru vane zvese zvavakakanganisa nezvavasina kuitirana zvakanaka asi vauya kudare kwenyu kuno hatisi kuziva kuti imhepo here yakadzinga murume kumusha kana kuti mamhepo here ari pamukadzi kana kuti inini kuno zvinotifanira notiwesisiwata. Aiwa pakanaka zukuru. Apa hapana mhepo apa sida kuisa chakaipa. Chakaipa chiripo ndechekuti neshuwa muri kuzvinzvera kuti mukadzi aitumirwa mari but mari hapana zvadzaishanda kupi kumusha. Zvanga zvitarisira murume haisi zvaitika nemukadzi. Saka zvakazopesa murume akutongoti kumusha kwacho regai ndinoendere chi anga kuti regai ndichitaura nevana vake. Saka hatingati pane mhepo dzakaipa apa hapana, asi mukadzi kusateerera kwake ndizvanoti kana muchinzi murume akuti ita zvakati mudzimai wangu ita saizvozvo kuita kuti iye anenge aitawo kwandiri kubasa ndichaneta kana ndada kuzozorora ndinosvika unogara pano. Ndosvika ndizvakaita kuti murume azoti musha ndichaita sei rega ndirege kuenda ndichingotsvaga umwe mudzimai pamwe ndiye achanditeerera pane zvandinoita sei zvandiri kuda. Asi ndavapa ndechekuti wakuda ungobatsiro kuti iye murume sezvo handi mukadzi wako uri kumuda hongu sekuru. Saka vese avo uchangoonawo ndichange ndinawo sekuru. Uchavagona vese vari vaviri? Ndotovagona nekuti apa ndatova nemhuri. Uyu mukadzi mudiki ndine mhuri naye, iye mukuru ndine mhuri naye, saka kuti ndivasiye hazvite. Kwanga wakadii kumbotaura kamukadzi mukuru kumunza kuti ashanda hano mumudzimai kuno? Nemwoyo wangu wanga warunduka nezvake. Ndisina kana communication naye kuti ndichamuudza kana zvimwe zvokuti zvandachifunga mukati memwoyo wangu kusawirirana kwataita ikoko. Aiwa pakanaka niki muzukuru hapana chakaipa, asi nhau iripo ndekuti ndinoda kukumbiridza handiti mugone kufambidzana mune zvakanaka kumusha kuchiendwa. Iwe niki muzukuru wangu murume anoteera zvaanenge aita sezvo anenge achitaura, asi ndiri kukumbirisawo kuti kana wasvika mukati memusha unondibvisirawo kahata kakasungwa kari pamusuwo apo pamukova wemba handiti ukaziva kwandiri kutaura. Wakaisa uchiti ndekei kamunamato kandangopiwawo kumasuwo ezvinzi murume adzoke sekuru. Ndatove ne 4 months. 4 months. Saka pawakaisa nhingiyo kakabva dzoka? Hapana kana chaimbochinja sekuru. Hapana chakachinja. Saka ndikukumbirisa kuti uchibva pano unobvisa chinhu icho chanditika ndikuzvinzwa sekuru. Unokanda muchoto handitika
kuti zvinhu zvenyu hwari zvikone kufamba mune zvakanaka. Asi imba ndiwe unotochengetedza imba yako muridzi. Pane zvimwe zviye zvokuti mune makungofamba unzi murume zvipesa pangofamba taiyo murume andirasa ichi, asi wewe ndiwe wakaita sei wakatokonzeresa. Iyi haisi mhosva, tingape mhosva kumurume. Murume haana mhosva, waichengetwa zvakanaka, asi wewe wega ndiwe wakatadza kuita sekuchengeteka. Saka nhasi unowo kana uchida kuti uchengeteke, chiteedza zvokuda murume, ndokuti ugone kugara imba yako mune zvakanaka. Naamai nini wako apo Kuzvinzwa sekuru. Hongu tozvigamuchira. asi zvinorwadza. Ichokwadi sekuru. Zvinorwadza. Ichokwadi sekuru. Aiwa, zvinoitika muzukuru, nokuti iwe ndiwakazvininga. Ko wanga wadi wagara pedyo nemurume wako? Handiti ndiwako, handiti ndiwawose. Hongu sekuru. Vakupisa kamainini muzukuru. Ichiri nguva yavo. Aiwa, zvangonaka kuti aiwa handisi kuona chakaipa nemudzimai wako, kuti kana pane zvaunganzi mafungiro yaita kuti aiwa ipapa mwoyo wake ngoti apa murume wangu ane zvaakaisirwa nemukadzi uyu. Ichokwadi sekuru. Handisi kuona chakaipa, asi but rudo rwakangokosha. Zvaari kuitirwa ndozvatongomuita kuti ugare wakaita sei wakabvumbamira. Saka neiwewe itawo kuedza kuti mugare zvakanaka chinemume wako nemurume wako. Ndozvandogona kungokubatsirai nazvo. Hapana uroyi apo, asi muroyi ndiwe, bhosi ndiwe wakazviroya wega. Indizisa. Imwe ndaidya nevana, imwe ndaipa hanzvadzi dzangu dziwane chokubatsirikana nacho. Havangogara variko kumusha. Musha uko vanongomirirawo mutawo maricho kana mvura yanaya, kana isinawo vanenge vakangogara. Inoda kuti chikuna kune murume nezvamakamukanganisirwa zvakazoita zvataurwa nasekuru ndo zvakazoita kuti naye ataramukewo. Ini munoda kuti chikwana. Inini ndongoti kune murume wangu ndokumbira ruregerero pane zvese zvandamutadzira, pane zvese zvaiti ndiite ndichitadza kuita, ndichipa hama dzangu mari, ndokumbira kuti andiregererewo. Tese pane zvamunoda kutaura. Inga chandoda kungotaura ndechekuti sekuru, kana ndingokumbira una sekuru kuti sezvo ndivo vari kuita nyaya idzi, ngavachienzanisa vakadzi avo vagare vachiwirirana kuti vasazoita mhirizhonga mangwana chete. Ndakutokumbirisa kwamuri sekuru kuti vazukuru venyama muvabatanidze, nokuti hapasisina chamuchakundikana imi makazvigona pakutanga. Kuvabatanidza ndinovabatanidza vasukuru, asi chinhu chinodiwa irudo. Chandokumbisa kuti rudo ndiro rwakakosha. Handiti kana ndikakupai makwenzi ndikavapa kuti endai munodai, but ivo pasina rudo hapana kwaanombosvika. Asi rudo ndiro rwakaita sei rwakakosha. Apa chiridiwa apa irudo apa. Kuzvinzwa sekuru. Handiti haisi rudo rokuti muitarisira. Mazoziva kuti kuna mai vamwe vandoziva vakapa nehanzvadzi dzangu masoko vanobva vati handigari pane mumwe ndasina kuzviziva ndakutenda. Imi muri kuzvigamuchira here kuti kuna mai guru uye mucharamba muchipfuurira mberi seimba yane mamubarika? Ndozvitambira sekuru, ndozvigamuchira bhozi ndozvitoripo. Handichakwasi kuti ndingadzokera mashure bhozi takatoita muri, saka ndakutongozvitamba sezvazviri. Ndangokumbira kuwirirana mukati namai guru wangu. Mari zvakari mudare. Ndozvinoitika nayo iripo, ndekuti mumisha umu vamukadzi vanosiyiwa nezvikonzero nokuda kuti wega iwe muridzi ndogona kuzvikanyira wega kuzviputsira wega imba yako. Muri kuzviona apa, mai guru vazviputsira wega musha wavo, izvo wangu akutsvaga zvakawanda, wakuenda uda unotsvaga tumwe tunhu tokuda kuti murume adzoke but iwe ndawakaita sei. Ko zvinhu zvavo mari wanga uchipiwa pfuma here, waidi wangoitora zvako muchiteedza zvaitawa nemurume, ko zvauri kugadzira ndezvako iwe nemhuri yako.
asi kuda kuti anga achikundika mfunga achiti aiwa mari tikapiwa ndikaja niki tikapawa ngadzi hama dzangu idzo hama hadzitadza kupiwa dzinopiwa asi tanga waita se zvakuwira niki nemurume wako. Saka naizvozvo tinge tichitoti aiwa ivo varipo kana kundiku kunze vanenge vachisvika vakadzi mudzimba uko chengetedza ichi dzimba ngadzichengetedzwe zvawataurwa nemurume wako tedzera zvipi izvozvo. Ukazenge wakuzotorerwa manje umwe mukadzi akuya apa manje wakuti murume wangu akaita sei but murume anenge atobva kure nazvo atoona kuti izvi zvakuremezva regai ndingosiya kuva mwari kuwaka misha yavo sei regai nditsvage umwe anogona kuva ndogona kuvaka naye musha ndozvanga zvakuitika. Kune vamwe vakatevera vanoti murume anogona kunge asingadiwo hama dzemudzimai, mudzimai asingadi hama dzemurume, munotiwo chii? Ya zviriko izvozvo asi nhau iyoyo haitadze kubatsirika pano unobatsirika kana maona masvika pakadaro chiregai kuti muparadze pfuma inenge iri pamunye muchida kuti nikii uyai kuno kuna sekutogona kukubatsirai kuti mugone kufambidzana mune zvakanaka zvinhu zvenyu zvigona kufamba mune zvakanaka. Iwo kana ukaona kuti aiwa murume wangu haasi kuda hama dzangu aiwa wakasununguka kakuya tobatsirana kuti vanhu muite semufambidzane mufarirane. Ngatitiwo futi tangodzisanganisa ipapa kuti vamwe vanenge vane musha wavo asi musha wachona iwoyo imba yemukati haisi kunakidza nekuti pamwe mudzimai anongoramba kuti ndikunzwa musoro aiwa ndakaneta ndakadi kumurume futi zvinogona kunge zviriko imba yemukati bonde hakuna wauyawo kumba adya bota kumogona ngosvikawo kana kutongozoti aina handisi kuda panapa. Vanhu vakadaro vakabatsirwe sei kuvarairi kuti right vanobatsirika zvikuru kana waona kuti iwe musha ugere nemurume wako angava ari murume mumba mukati nhengo yake haisi kushanda zvakanaka uchimudza vasinganzi unokwanisa kuuya kuno kuna sekuru handiti ana gogo varipo tinogara gogo ari ipapo tokubatsirai tokupai zvikwanisira zvokuti imba yemukati inomira zvakanaka kunyange uri iwe mukadzi chaiwo uri kuona kuti aiwa mumba mukati haisi kufamba zvakanaka murume ari kugara achingochema handiti tamoma handisi kufara pamunhu tinaye mishonga yemakwenzi yaye pano kuti unogona kuita sei munogona kupiwa nani nana gogo mubatsirika zvinhu zvenyu zvinogona kufamba zvakanaka zvichaita kuti mucharamba muri pamwe chete zvishambo mukasapagadzirisa muchazoita mazvake bhozi umwe anenge akutsvaga ndikaendawo kunditanofara ndobuda kundoita sei ndinofara asi mukufara imwomwo muchasanganidzana nezvakawanda. vanonyima bonde vakuvakadzi vanonyima bonde aiwa izvo zvinopera izvo iri kushanda imwe yacho inenge iri misikanzva kuti vanenge ano umwe anenge anaye kunzoko asi ona kana ona zvasvika zvakadaro uya tinokubatsira tine zvatina zvikwanisira zvokuti murume achanga akutongoziva kuti mumba mangu ndemupi mudzimai wangu ndopi bozi munhu hakufanira kuti agombo kunze gumbeni aiwa mira negumbo yako mumwe chete kana une mudzimai wako gara nemudzimai wakopi kune dzimwe hama zvekare dzinopindira munyaya yedzidzimba yemurume nemukadzi vachinyongosva kana anatete aiwa zvinopera izvi anouya tinovabatsira makwenzi aya aripo tinovabatsira kuti vagone kuita sei vagone kubatsirika hatidi kuti vane kana anatete vachipindira mupi aiwa tinovasudurudza kuti musha imire zvakanaka hativasudurudza zvokuti musha havasvika vanosvika asi panenge pasina zvakawanda zvinotaurika mupi imomo zvokupesedzera kuti aiwa hanzvadzi dava vanga wanawo dava vanga wagarwa izvi zvese tinogadzirisa. mashoko enyu kupedzisa takanangana nenyaya yekuvumba dzimba kuti kuchitaura mashoko angu inini yokupedzisa nyaya yekuwaka misha iyi ndinenge ndichiti vazikururume vazukuru vekadzi chandinokurudzira ndechekuti musha ndimi vaviri bvisisanai mupi mumba muwaka hwavo zvimwe zvacho ndezvokuti munotora makore muchishanda musina chimwe chamuita sei chamukuburisa nokuda kuti vanga murume ari kubuda ane girlfriend mari inopera iri kupi iri uko medzisiro yacho mari iri kupera kwakuti ukabva wakozita kuti ini ndiri kushandiswa chete but mari inongochiwana mari wakuendesa pamba yo inenge itori shoma nemari waunenge wakunopa girlfriend handiti saka zviri nani kuti wega umire nemusha wako wamira nemusha wako chaona zvinhu zvakawanda zvichaita sezvichakufambira zvakanaka animuzviona ingava kunzi ingava iri doro chaiyo unotenga doro yako wamira pamba
nokuti doro iyoyo tinoziva kuti mumafaro unongochada kuti unofara kune vamwe, asi mafaro ewadhaka uchasangana nezvakaita sei zvakawanda. But iwewe ukanwira pamba bhajeti yako inenge ite sei, inenge iripo, nokuda kuti mari yako uchabudisa kutenga doro iyoyo. Kana unga uchibudisa $5 panhiki, ukaenda wakubha wakubudisa $15 chawa shamwari dzaka, asi uramba shamwari adzitengera, dzinotengewa, asi chaita kuti bhajeti yako tichada kuwagadzisa kumusha panenge pasina, nemudzimai kuba muchaita sei, hamuchawirirana. Handitika aiwa zvakanaka aiwa zukuru, aiwa ndichawaumbiridza zvangu vazukuru vangu ava, ndichawaumbiridza zvakanaka. Kana nesara nechekutaura ngangwena sisi amuna mapata chamambo kutaura ini ndakuda kungosimbisa zvangu munin'ina wangu kuti munin'ina yawatanga iyi akuda kushinga bari kana unoda kushinga ochisimba kuti wagone kugadzisa musha wawo zvakanaka. Inini hangu munin'ina wangu ndaimugara ndichimubvunza chiti murume wako haana mukadzi here, ainditi haana asi ane vana. Zvino izvi ndatotanga kutozvinzwa nhasi pano kuti ane chii, saka ndakungomusimbisa kuti munin'ina zvawanzwa wotota sei wotongoshinga ndozvinotadzimba. Handingataura zvidiki-diki, ndada kungotaura pamukadzi wangu mukuru kuti kana ndikafonawo ndichimufonerawo kudairawo munhu uchiti chiko zvinondibvisa parudo naye, saka ngaagone kundidairawo zvakanaka pafoni, tigone kuenderera mberi nemusha wedu, tikwanise kuitawo zviri kuitawo vana vamwe. Ndatenda. Matinzwiraka mhuri yeZimbabwe ndimo mudare rasekuru Amadu matapinda nhasi uno. Ranga riri dare rekudzidzisa nekuti tanzwa kuti zvakanyanya kukanganisirwa murume nezvemukadzi ndezve abuse of funds, ndo zvinhu zvakanyanya kumurwadza. Mari yaaitumira achitarisira kuti inofanira kunge ichivaka pamusha nekudhivheropa pamusha nekutengawo zvipfuyo, mbudzi, huku zvichingodaro. Iye tsve vatangawo zvake kutanga kufidha hama dzemukadzi. Wakanitokambodzwa zviya zvonzi ndaguta kunge hama yemukadzi dzanozadzirwa poto kudai, akati hanzvadzi dzangu marovha dzingashayai chekubata bhiza rangu richishanda kuHarare. Aiwa hanzvadzi uyai mutore mari muite zvamuri kuda, imwe waidyawo nevana. Hatina kumbonzwa kuti vana vaifa nenzara, asi izvozvo zvakaita kuti imba iyi ipwanyike. Ndezvipi zviri kuitikawo mune yako imba zvauri kukanganisa, zvaunotika bhokisi wega usati waudzwa nevamwe vanhu kuti izvi zvauri kuita izvi mangwana zvichazokukanganisa iwe wega uri muprofita weupenyu hwako, kuti zvaunenge wanzi uite nemurume wako munofanira kunge muchiteedzera. Ndokuvakaka imba yacho. Zvakasiyana nemurume anenge kutongonzwa kuti ari kungodya mari kuHarare ikoko asingambo. Zvino uyu aipuhwa mari akumbira ruregerero kuti aiwa ndaikanganisa pane zvandaita, asi zvakonzera kuti vazoita vaviri, nekuti murume akazoona kuti uyu haandinzwisise, zviri nani zvangu ndiite mumwe mudzimai. Saka zvimwe zvinhu zvatinoita tinozviinvhaitira maproblems kana kuti matambudziko mukati meupenyu hwedu nekuda kwechindini chongoti mari yandawana ndoita zvandoda, hauna zvaunombotudza. Tanzwa murume achitokomberena ipapo kuti ndikamufonera mudzimai wangu musha ati chiiko, kudairawo here ikoko. Ndo zvimwe zvinoita kuti dzimba dziparare. Hapana mweya wakaipa apa sekuru vataura, hapana kana chikwambo, hapana kana mishonga yakamboshandiswa. Ende murume haana mboshandisirwa kana mushonga kuti aende kupi kuna ava taakuti mainini, dai vanga vasiri mainini asina kuvabvisira ngadai toti small house kana kuti marway, asi yato imba ine barika rakakonzereswa namai guru vanga vasingaiti zvakanaka mumba. Kana makafanana namai guru ava mine zvamunoita zvisati zvabatwa, murume asati aenda, garai mazvigadzirisa. Zita nozofesa tafumanai takamirira sekuru Amadu. Kana mune zviri kunetsa mukati medzimba, kunyange nezvikwambo izvozvo zvichimunovatwa nezvikwambo, munovatwa nenyoka, munongonzwa kushotekana kana murume achinga uya, newo murume unongonzwa kushotekana kana waane mukadzi asi wanga uchimusuwa, but mangosangana mubva matatanga kutonzwa kakuvengana kakurepela pakati penyu mubhedha mwanorara, mune chikodzero yekuti mufonere sekuru Amadu panamba iri paskrini iyoyo, mutaure nawo kuti sekuru, isusu zvatirosangana nazvo kumba kwedu ndezvakadai. Ndatenda. Ndinonzi Sylvester Tafumane, Simbi Yebasa.